Mhuri yeZimbabwe, hazvina kumira zvakanaka. Ndasangana nenyaya panapa. Zvinhu zviri kutoitika iko zvino izvi, pari kunzi Job Sikhala atorwa, asungwa futi. Ndo nyaya iripo. Zimbabwean politician and former political prisoner Job Sikhala has been arrested in Mutare along 40 others while holding a private national leadership meeting. He spent 2 years in prison for crimes he didn't commit. Ha, pakaipa, hama dzadiwa. Unoziva kuti nyaya iyi kaenda mbozvitaura makuseni panapa ndichinikina, maybe iye Job Sikhala haana kuteerera zvake penda tichitaura nyaya idzi makuseni. Pamwe anga ari busy achiti ndichitaura kuti nyaya iri kunzi police on high alert nationally as some obscure groups threaten to mount protests. Saka pamwe anenge akungobatanidzirwa, because inini chiri kuzondinetsa is a private meeting. Ndiani manje munhu anozomutsoma kuti azoziva kuti vaenda kunoita private meeting? Achingopinda muprivate meeting iyoyo, pasungwa. I still remember there was a day paakabuda achitaura zvoni paitwa imwe nyaya yaitaurwa neCOZWVA, vachiti zvoni Job Sikhala ati zvoni Geza, tipe signal tiite zvatinoita, tinongotera, we are ready to follow chinchini. Akabuda akataura kuti imi vanhu veCOZWVA, please, handisiri ndataura izvozvo, munondikuwadzisa because ndakutanga kureceiva macalls. It seems like life yevakomana ava inotanga inenge ichifudzwa so kutanga mombe, because iwe usati pese pori kunhingina kutonzi pane mumwe munhu vakutanga kutonifonera. Vanenge vari vanaani vanhu ivavo? Zvinhu zvinakadaro izvozvo, because chimwe chinhu chaakuitika ndechekuti that guy anofanira kuexposa vanhu ivavo kuti nana nhingi ndo vanoita basa rekundifonera. Vanenge vachimufudza vacho anofanira kuona kuti ndanani, because paakunyatsoratidza kuti iyeka ane kachikwata kakatotanga kutopuhwa mari kuti vatongoshanda iye, kuti anenge achiita nezvei. Patone kachikwata, ndo zvandaa kutoona pa. Ha, asi politics dzacho kana dzakudaro dzichiri kunakidzeri. Politics dzepaZimbabwe dzichatotanga dzichidofo dofo chaizvo chaizvo. Ndo zvandaa kutoona zvakutoitika. Anyway, mhuri yeZimbabwe, ndangoti ndingokuzivisai ndo zvinhu zviripiwo zviri kuitika paground. Handisi kuziva kuti nyaya iyi muri kuionawo sei. Munokwanisa kundiudza zvamuri kufunga in the comment section. Kune vanenge vachida kusenda ari maaudio, nhamba dzinenge dziri pascreen ndo basa radzo. Handeto. Purezidendi wakadzungaira zvokusvika kwawaenda ikoko. Zvinotipeiko? Zvinobatsireiko nevana veZimbabwe izvozvo? Mukuona kuti musoro wakazara mvura, hauna kana chinhu. Vanhu vari kufa kuzvipatara uku. Tiudza zvokuti wasvika kumusangano kwaunoenda SADC, zvinotibetserei izvo? Zvinotipei? Ndozvichaunza mabasa muZimbabwe? Ndozvichapaona Zimbabwe kuguta? Kuzisa zvimwe zvinhu zvisina nebasa rese. Unongoona kuti musoro idamba, hamuna chinhu. Unozoona kuti uruzvi humwe munhu wakaora, kunyanyanya imimi munozviti varakashi mine maMP. Takanangana nemi, ende maMP mufunge kairi izvozvi pamuri, mufunge ka2. Usafunga kuti uMP wakaupuwa forever ka. Wakaiswa nevanhu, uchabviswa futi nevanhu. So zvigara ukazviziva izvo, zvokugadzirise mistake yako nguva iripo. Ukaramba uchiteera kunoenda mhepo ka, one day uchatosvorwa neuriri. Tokuona zvitu kuti mototoona kunge takapusa stereki panyaya dzeuMP. Motoona kunge makazvigadza kana kunge muri masabhuku kana kuti vana mambo panyaya yeUMP ipapo. Panapa paKulen TV, kana uchiziva kuti uri weZANU PF, usazvinetsa nekuuya pano. Tokupindura ukadumbirwa, because panapa hatitenderere munhu, totaurira munhu chokwadi sezvachiri. Either uri muShona, muKaranga, muZezuru, muNdevele, muChangani, muTonga, pano tinotaurirana chokwadi. Pano hatinyengererani kuudzana chokwadi. Vanhu, chinjai maitiro enyu, chinjai unhu, tarisai kwatiri kubva, kwatiri kuenda. Toda direction. Vachamisa ukaine direction, uka direction Chavangu newe Monzvora, vana Komichi, muri kupiko nhasi? Takakuudzai, chasara vana Komichi kufidha nguruve nemashamba uku mumusha uku. Chimwe chii chamasara nacho chamunoti ichi ndo chamuchaita? Takakuudzai, vana Komichi. Ndikakufonera, Komichi, ndikakuudza ngati mudhara iwe watorasika iwe, career yako yapera. Nhasi uri papi, Dhagi? Ndikakufonera ndikakuudza, nhasi uri papi pauri wedhagi? Ndikakuudza izvi. Ezvino vana vaZimbabwe vanochema neriri benzi iri. Shuwa, unongati kana munhu asina kumwira ungaita zvinhu zvinoitwa nanaKupe. Wakambokumbira ruregero wodzokazve wodzokorora same thing. Unatsoona kuti ah, muZimbabwe tine zvimwe zvituta zvevanhu, zvituta matemwe chaivo chaivo, especially maMP waya, muri matemwe, vanhu vasingafungi.